you since the day I was born. Every day that I have lived in this world, ndasangana nevanhu vakawanda, ndasangana nezvinhu zvakawanda. Some say I'm a problem, others I'm a disgrace, useless, worthless, a loser. Ndasangana nevanhu vakawanda, ndasangana nezvinhu zvakawanda. Some say I'm a blessing, some say I'm a gift, an angel to this world. Tikatarisa kwandabva pandiri nekwandinoyenda. Oh, you see, ndakazaudziwa, ndakatengwa neropa ini. Hapana ngandida semi, Hapana ngandida semi, hakuna nerudo semi, hakuna nerudo I believe in you, I believe in you, I trust in you, I trust in you, I will wait on you, I will wait on you, because it's only you. I believe in you, I will trust in you, I will wait on you, because it's only you. Ndimimeka munokona, mukati meupenyu ndaingoshorwa, chizarura yangu onzira Baba, muvheneka ndione chiedza. Upenyu wangu wakashanduka, zita renyu ndichapupura, nekuti Mwari ndimi mogona Baba. Yeah. Every situation that comes my way, I believe in you. Chinditungamirai, chindivhenekerai, mukati meupenyu chipfumbamirai, ndomirirai imi. Hapana ngandida semi, Hapana ngandida semi, hakuna nerudo semi, hakuna nerudo I semi. believe in you, I believe in you, I trust in you, I trust in you, I will wait on you, I will wait on you, because it's only you. I believe in you, I will trust in you, I will wait on you, Because it's only you. ndopira zvose kwamuri, ndopira zvose kwamuri. Ini ndopira zvose kwamurishe, ini ndopira zvose kwamuri. Hale haleluya, hale haleluya, hale haleluya, hale haleluya, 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 hale haleluya, hale haleluya, haleluya, hale haleluya, haleluya, Come in. Rugara sawira. Ngaruwande. Tambire kani sawira. Tambira sawira maoko. Kosha usingo uningo usati wagadzirira. Asati usienda kuchina kani naye sawira. Kana ndatopedza ndichangosara kuchinja iki. Kumazuva ano ndichada kugadzirire nzvimbo akaenda kwabamukuru vake. Baba vacho vanodzoka manheru. Saka ndiye anondingade kubikira kana kudii. Ndongopfeka hembe toenda. Aizve, kumbototaura chokwadi pafoni kuti ruimba wakwarumba. Akaendo. Saka unzi
kuzokusurukirwa here uri wega wega naisawiri chizvinyarara sawi unotanga uchanetseka kudzamara unozotojaira chokwadi songe ini zvakanditorera gore kuti ndizvigamuchire pakarorwa mwanasikana wangu yewo pakutanga zvakanga zvakaoma sawira zvakaoma chirega iwo nditese ndimhanye ndinochinja ndokuisira dhini ko dhiringi dhora tinoda zvinganasawira nemachokureti kakabva kumukwasha unozviziva keyo kuti mukwasha wangu anoda vambuya vake sei achindichengeta chokwadi handizvirambe nemadira anoita rumbi aiwa ndizvirambe yaitidye zvendisawira isu ndikuisire dhini sawira orit sawira wangu Bebida sei. Você madinho. Qual o seu church? Não vou kuona wagara umberi. Obviously. Sawa sei. Afuna kuba nabadeli. Ngoba badele bathi abasishona sishitwa kuma 12 tona ngubaya nebadeli bangu. Anibadeli wona kuzwa ukuthi andisikwele. Ngizongashapa kule. Hayi sha obvious mfundisi umuntu anisiwa ukuthi mafundisi angaite badela. Obvious sha but iwo nje wana akawanda yo abana kuperekeze. Badeli wona kuzeka na mutawali kwani. Ni sha momzi yangu saka undikuita sei. Nezveita. Saka tikaenda tese badeli bangu. Hayi wabadela. Ibe yangu momzi yangu yakanziriko yangu sikanza iko sha abana badeli bangu. Hayi wabadela nsikwela. Saka usonikuta. Hayi wabadela. Hayi bisadani. Hayi batitomochita mind yangu ndizvozvana nditaurira. Saka isidenge saka ndobona rini. Aunobona musesana. Sesana. Saka nechikobonera kuchechi kuno kuchechi. Ega kusvika lero wandiona. Hapi bisadani because abo tokukwadza nenzara. Uri nzara. Nenzara. Aiwa. Nenda akarwa negomba. Aiwa kana chida kana une nzara ndochiongirwa. Ndouya kuzokurora kabeti bari ndingobatanidza. Aiwa batanidza kana batanidza usokawandi. Hapi bisadani uzibarira basa. Aiwa maya nditomochita. Alright, isidenge saka. Saka alright Sunday yacho. Saka ndichangogadzirisa madhira acho ndese kave madhira acho nditore. Ndaneta kumirira manje. Unaona chino. Ndoba ndetaura paini tikatina madhira adinchi. Adi munhu ane anamiti. Adi munhu anotyira kunesu. Ndoda munhu anongoita chivimba chinororera isi. Awandiza wachina. Kuna anayembedza ndakufika. Unaona zvandari. Ndozvandaireva. Because munhu unofana kukwavanga. Ndipinda wona. Ukangomirira musoro peicheta ufana kuvamubaisi. Ndopiwa nzuru. Exactly. Because iwewe neni takadzika chikoro takakura tese. Nhamo yandikaona inini yaukaona unoiziva. Saka handizokusiya uchitambo ukandoona. Vamudhara. Saka hazviita ndokusiya uchitambo. Zviyazinyatsokutenda neke. Handidi kutenda, usanditende zvo. Tokonakira sevanhu munotongoenda life ichingoenda. Saka ndazvinoita zviro. Zvandasana. Ndakabaya padhembo rina wifi zangu tese. Unoita mudhakisa. 2 minutes idzo zaunondhakisa. Akondaiwo 1 2 1 2. Alright, hapana chakana. Saka ndotiniko. Pawaitenga zvesera. Iwe pane vakadzi vako vanondirambisa kumba. Vanoziva kuti unongoti wakava 2 minutes. Alright. Saka ndotiniko. Izvi zvingoyo. Route half 2. And half 3. Half 3. Alright. Saka zvondoita panapo ndizvotika irese. Alright. Ndiende padhini munhu unoti mukadzi wangu mutunhu wakaswera sei. Ndisiya nemabhachura. Iri kumafana. Ndikangoti padhini tari unotumidze munobarira half 3. Foni. Iripo. Chida, I thought no she was sick. Ende kushangu na iwe ndio ulichoshamata. Kurumwana yebingash. Andina solid magaenda ku abroad for vacation. Chibato nyara hapo ni nyaya yako hiyo. Because shini kumba tunatongomera msho. Life yangu ya watu iri kutochinja and my dad is very these days.
maybe stress yebasa. I doubt so because I was sort of what's going on. And Papa and another Sylvester and life and never to So can you say it is Sylvester and Yana like I don't know. Anyway, please tell me Mauri bomb, moms agenda kumusha, mtaragenda out the buses and go and take a sister. You are going to see an Shabu, Naki, that prefer Karakuta, the owner was here. Okay, I got chicken and bag got something. And to see a sister, I'm such a cat breakfast. ndifunga pamwana chinomuyanda kutengera mukaka zvakawanda handi pango yakaoma Saka paukushanda. handisi ndakakugara papakaenda dzatokatatona Kati mimi nda kungochengetwa makagara. Ndisanza kutsvaga mabasa muchivhaira. Aiwa ndizoda kushamwari yangu. Ndishanikikena ndishakunzwira. Ndishakunzwira kuti pane munhu aibutada musikano basa. nongo wandibatsira zvako usamborengera Ndishakunzwira kozi yakugara kuti zvakaoma haunenge wandigonera skatomborega zvakushora saka sezvani mwana musiyana. ndamusiyana une maipa next bed ndakandaona kwekushanda kwacho ndimusiyana Chinzwa inini wangu ndasiya rega. Handei ndibva nopikira ti. How are you? Oh God, it's been long. Yo, it's been a while. Yo, I like this good shoe. So now you are a lawyer? Yes. Wow. Yeah, I always wanted to be a lawyer. Okay. Yes. So, you don't know what too much, right? Yeah. How have you been? Yo, you know what I'm here to talk to you. Who's the? I'm a lawyer, myself. Then when I don't understand my father, she will play on Sora and just she find a lawyer and I say, next thing you know, to go somewhere in TV. Yeah, those means are worried. My case will be easy because yo, I'm sure. So I should do it. Someone just teach me everything. Yo, there's this girl, so it's kind of 16 years. Okay. Yeah, it's financial deadline. I didn't ask him about his status. So my parents are kind of wanting the last, I think it's last week. Actually, police died. I don't know because I'm right. Then I think there was come one brand before. So yeah, made my news in the around the 12. I for just 2 hours. I didn't do anything. So now I was because at the time was a very common. I noticed that I don't know how much was much. And I'm watching the stage. And when after 2 years, So how old was this is a case? yeah, Yeah, I don't want to lie to you. Yeah, it's very, very complicated, especially when it's involved from a minor. Because you say she's 16, right? Meaning she's still a minor. So, don't you lose something? But the fact that you are looking for your family,
kutaura nawabereki vake kuti wakamurepa. Yeah, iye baba tena wakusauri akati kumwa I didn't do anything to me. That's not so iye manje akushada ukuphila yini because akabatwa lemotions zakhe akuthindika. This is very interesting. So wabereki vake kana kuti wakamurepa havasikuda anything maybe kuti umutore umuroora or anything. Vakungoti wakamurepa. It's a very difficult case. Unless that you need to change your water. I understand you talking about the out there, but it seems like I to advantage of it, especially my parents to advantage of it. Even because they are just young one, and those who think about kids, they are routine in prison because of some weight. But since you're someone I know, this case is very interesting. Yeah, so I'll help you out. I'll make sure that you win this case. What I have to do, I'll consult my colleagues and then work on this case. Don't worry yourself. We'll make sure. So for now, we'll take down your details, everything. Then our next meeting, we'll note down each and every information. Msukuru wangu, uripo? Kuchukuru kule setone pukura kwenda. Kuchukuru kule bwana msukuru. Badi mfana ya ameonte se. Unokona tora mbuya wako ere ne manyara onoita. Na nazo chirongo nyara msukuru, kuno daro kana. Ndoda msukuru akachechera zo. Kuti kana kule wasipoka yeka ndika kuti msukuru sara uchichengeta mureka. Uchengetoka. Handeti? Yeah, boom. So otherwise kuchukuru kule. Okay, yeah, I received a call from mama wako. She was saying that you were going to UK. Yes, dakafunga kuti ndigare pano na tito wangu since dakakura without him. Okay, but why am I supposed to focus about my opportunities at Tasman? Yes, I've thought about it. But I think my opinions matters the most. And it? Okay. No, apparently I got money answered. Apparently as long as you far and it. What you think could snow kitira Hupenyu? No. I don't even argue with that one. And it otherwise since you should go and it. All right, okay. But in any regarding and I've got a meeting to attend. And I've got some French one. All right. Matabasa I still remember you owe me lunch. Oh, no. You say I forgot about that one, but don't worry. Let us wait for your uncles when they come back. Then I can organize lunch for you. I can't wait for that day. And it okay, all right. Chilipele get some yes, okay. Come in. Just a meeting. Hey, Scandin, you want to go? That's all. Seriously? Tambirai. What do you say when I see Basabe? Aiwa. Kubasa kwako right chaiso. Ngoti kunyeta cheti. Unongoziwa mabasa edu aya. Anonetesa singaiti. Panombokita ika massage. Massage ndo ingarambo ere mai mwana. Mukamboto ndidai mune mandigonera sho. Nare ndigadzire brain yekugeza. Banamtika massage. Nchimirira sadza. Ati samboda kumirira sadza reso. Ndatofunga hangu kuti sezvo tiri tu kudai taingoenda out. Sezvo wana wasipo chikafu chacho chinonaka ere chekubika mega. Asitaura izvozvo. Mazuva ano zvotobika chikafu chevanhu tu. Ndakutondibhora. Tatajaira akarumba ariko tichinjika takawanda. Ive panobva kuchikoro timbotaura nyaya
manje mazuva ano kungosurikirwa pega pega. Andindoza ndombotaura zvinezvi. Ndati ngatiitei vana vakawanda. Ngatiitei vana vakawanda. Aiwa ndoda tu chete. To what right? Ona matanga nyaya dzevana. Mukonono kuchiri kuitwa vana vakawanda. Ko dei tanga tinawo pano 5. 2 vakaenda. Vamwe tosarawo nevamwe. Usina kumbosurukirwa. Asi mautoda kuti ndite kamwe. Zvingarambwiri. Ngatiitei kamwe. Mirai ndiri kuitira mvura yenyu yekugeza tione kuenda. Aiwa, mune mandigonera mai mwana, mune mandigonera. Kuti tunonoka.